NaSekuru. Rukufambira izvakanaka sekuru wambafara. Ashua kana ndikutenda kuti vana vairowa. Marwero aito kusvika kubva zvakaitwa mwana akaenda ndomaitirwa vaitwa tese takatanga kusanganiswa chingorowa nezvinhu asi pari zvina kana zvaitendera pamba paiuya zvishiri paiuya nyoka dzichitendera pari zvina hapana. Ndotongotenda kuti makandibatsira makaita basa. Zvakanaka muzukuru izvozvo ndozvandinoda. Anzi pane nyaya yekusalira apa yekubirwa kwawakaita iwewe. Ndizvozvo ndoti ndakabatsirwa pakubirwa ndozodzoserwa kune vaiti vari kuita basa iroro kuti handisi kukwanisa mwoyo wangu kuti ndameichvaona ndoti vadariko semaitira vakaita mhuri dzangu. Anzi zvakanaka muzukuru. Ndofuna kuti mbavha inoenda kubera iwepo ikale kubera yobhagariwa. Anzi kuti mbavha iwewe vakubira ndati iwega iwe kubhadhara iwewe. Sina mbudi uri kakare kubera iwepo dzatanga kupolisi yakadza kashari kumwe. Anzi kuti ndakugadzirira mbavha yakauya ozotanga kunomangana kupolisi. Muntanga inde yankara kuita kuerezo si iwepo uripechanisakara kubaserewa. Anzi munhu anenge andi kujeri nokuti hapana nani wakuzopiwa. Mufunana kuti iwepo kwere kukuno abale vache ayamba kupasire kubiri. Wakakara kupasire kubiri abale vache inipano kudza musudzora. Anzi ndoda kuti loro wabata mbavha yako tanga waya kuno wakaya kuno hama dzake dzompa mari apuwa mari opiwa iwewe kana opiwa iwewe sekuru ozomsunungura. Wakakara kubiri warechitowe pazakakara zokubiri kuna zikure zingasi. Anzi kubirwa kwawakaita iwewe unenge uchida mari. Ai ndoto
Chamunorwa. Hanzi zvakanaka muzukuru. Ndofuna ndikupasire mankwara mbavha yako yako. Ndofuna kuti sezvidiya zinati zamara mbavha yako yokare gwera. Hanzi kuti kupe mishonga 6 days dzadarika. Mbavha yako ichadzoka. Ankara gwera chiita sala chidaweka. Hanzi anova achipenga achitaura ega. So ankara gwera ndofuna kuti wepo ugwere naye kugona ndimutsudzure akupasire kuti yako. Hanzi ndoda kuti nyekikana auya yofanira kuti wewe uye naye kuno tasunungura kuti wewe mali yako. Iwepo kufuna se pamwepo aini pano kubirira kumutsudzura ninkana ndofuna 300. Hanzi wewe ula 100 baba yako anditika asekuru musunungura kwanoita vanenge vachida 300. Chamunorwa. Hanzi zvakanaka. Mbasire mankwara. Ndinopa mwana wangu mukomana uyu anoshungu nekumba. Orenda nzukuru. Hanzi watiseko muzukuru. Pane mwana wangu mukomana ndikanaye haana shungu nokuya kumba. Kazi kana akawana mari yakawo uchazoti ari kupiwa here kwati haasi kupiwa. Saka haanyatsotaura chokwadi ndaida kubatsirwa ipapo kuti pakamira sei. Chamunorwa. Hanzi zvakanaka muzukuru. Walibe chakipa situ zonkhala kufuna ninkhala ndikukonzera ndo. Hanzi hapana chakaipa zvaunongochida sekuru ari kugadzirira. Ndine mwana wende uno ndaitaura naye ndine mwana wende uno ndaitaura naye ndine mwana wende uno ndaitaura naye ndine mwana mwana wende uno ndaitaura naye ndine mwana mwana wende uno Kumwe ankhala kushoka. Akakhala kushoka ankhala akudeketezera zvakhala kufuna pamwe. Zakakhala ziri mphepo achipera yongolera mphepo zinsene pazikhala zikumwana naye. Mishonga masvika kuma munoupisa andidya makaupisa mudengetedza kuti mhepo dzese dzakaipa dzinoteerana nedzese ngazvigari zvapera nezvese zvinokunetsai mwoyo menyu zvese zvinokushungurudza kurarama kwenyu Vana tikhale kumverana kuno kwino. kana vana toti vana vachigara vachinzwisana zvakanaka tichiwirana nevana zvese Ndozvichadzoserera kuti vakaipa vaye vaparare kana kuti. Inawe tumwedzi nzukuru. hanzi hazvisi izvozvo muzukuru. Kunomba kuthamanga ringotsogoro. Hanzi ibaba hatisi kumhanya kuenda mberi. Mankwara kupata mbavha upasire walipi. Hanzi mishonga kupata mbavha wapiwa yakati hauna. Mankwara mwoyo nzukuru kufunga tuyangane kankhali kakuwenga kamutari. Hanzi mishonga yo zvidati utsvage hali kunhonga nditi. Nonga pasango ngora Namude pamwe pawe. isile pamba penyu. Ukakhala wawenga utenge muruli utemwemo. Na resi ziwiri na singano ziwiri. Hanzi kana wainhonga handiti unotora marasha odira imomo otora reza 2 odira imomo netsono 2 nemishonga wo mukati imomo. Udodira zvese zvakabuda iso. Chicho wani changuda. Kushoka wachireva kuti muntu adanitengera mbuzi yangu ngabwera muntu adanitengera nkoko zangu ngabwera vangu. Uchipisa uteketezera kuti munhu akatora mbudzi dzangu ngawe, munhu akatora huku dzangu ngawe, uchichipungaira. Izvo unozviitira unozviitira zvakaitikira pamene Obatsirwa. Pamba pazvakaitikira. Danga rachiriripo. Mendo vamwe vanhu vakhala kuchitira vamwe. Unoitira ipapo. Uyu ndokufungaidza ndichitaura zvekunditambudza. Zvokutambudza zvese zvese zvikude kwamuri, ndizotaura futi zvamukushuvira kuti zvizozitika kwamuri. Nankani mwana wako yekuti akhala kukumvera iwe. Nenhau yemwana wako kuti agare achikunzwisisawo. Wakauda reza musono tutu. 2 reza 2 tsono. Nechianhu chokunhonga. Marasha tinge yawanda unoita zuva ravira. Namburi kumbuka zvizinji nzukuru. Usafunge zvakawanda muzukuru. Kuthandiza kwandachita pakuyamba ndokuthandiza kwandikuchita pamwe pamwe. Hanzi kubatsira kwandakaita pakutanga ndokubatsira kuti kwandiri kuita ipapa muzukuru. Sezvidiya zinkhala zimwana rini mbavha yako nkhala kuwera.
Asi 6 days adzisvike futi mbavha yako ndogara nenge yatouya. Usakura kuti zvandataura zvezve tozotozvoona utadzoka. Nkhani kuna. Asi nawe utaura muzukuru. Yekuti vari kundipo matambudziko afe zvawapara. Nkhani mwire nalati mbanondo yima dzinopa tingachite zvinduzvireka kwasina kwasi. Asi nawe ngauza timboimisa pale zvinofanira kuti timaisane netsuro mbiri kamwe chete. Ona tichakuyamba upate mbavha yako. Achokutanga toda kuti tanga bata mbavha yako. Ukakhala waimaliza waipata tenzala nkhani zinango pasadolo. Asi kana wabata mbavha yako tazvipedza zvembavha yako tovatatangidza dzimwe dzacho idzi. So pamwe poti nkhala tikufuna kuti munthu akhala kutsudzuka ndima namboti kudza kumbuka pomwe ndima udonza kukhala kufuna kudza kukhala pomwe. Hanza zvoda kune kusununguka moyo musazoita moyo uda kugara uda kuurayana futi. Unongoti vanoramba achikutsvagirawo zvimwe noti pazvabvira pacho pareba. Munthu akakuchitira chakuipa nzokolo. Asi munhu akata chakaipa muzukuru. Namboti muchitirambo chakuipa muchitire zvintu zvakunakona. Asi usambomuitirawo chakaipa so muitirawo muitikuitira zvinhu zvakanaka chete kwasi. Sio chitambo chakuipa munsena mukhala muanthu akuchita zvakuipa. Asi unotoka muitirawo zvakaipa kuratidza kuti mese matogara muri vanhu vakaipa. Saipo paso munda ese akatitorera munda akatorima ndiye munda ese akaunobva watadzoza kuti uchagara chikodzero. Hanzi hapana chakaipa muzukuru. Zvichitika zvimwecho muna wako vakakhala na mtima ukakhala kuno tsotso panopa mamuna wako akhala feresere akutengera dimba pomwe. Hanzi wana pako igara mume wako igara zvakanaka ona nhasi mume wako afa vakukutorera munda futi. Atotora takatorima ndiye tikangosirwa padikidiki. Hanzi hazvisi right izvozvo. Sona mbudi kukhala chakuntima ni nkhala nikukonzera nkhala kupasiriwa kono. Hanzi usagara nechekumoyo ndinokugadzirira unobva wapiwa futi. Dimba rako nkhala kupasiriwa. Munda wako unodzoserwa. Kunyatsoudza zvakanaka. Hanzi zvakanaka muzukuru. Una zvinango zvakureva pale. Hanzi une zvimwe zvekutaura here kana kuti kwete? Hanzi zvakanaka vazukuru. Vakangano zvimwe kushayiwa zvipfeko zvangu kumabvateko yamadhuku zvipfeko zvimwe tatoshaya zvakatoti wandei pasvondo atabva. Ukhala kweza kulibe kumwe. Ukhala kweza kulibe kumwe. Hanzi ndosha kunowana kusina. Kashaya tatoshaya zvakatoti wandei. Chabwino. Hanzi zvakanaka muzukuru. Kira ndikubasira mukhala nkhani zimwe zinokhala zinombafuna nevamwe. Hanzi ndikanope mishonga nyaya idzodzo ndo dzandinoda. Mbasira mukhala. Mukhala mwe anofuna tukakhala wafika pampambano. Mishonga ndakatoka kusvika pamharadzano. Nambodi kuleva chintu. Hanusataure chinhu. Ungweza basi. Unongodonedza chete. Ndisina chandataurira ipapo. Unongodonedza nokuenda. Chintu nambodi boss. Hanusataure chinhu kana chimwe chete. Unzakhala upeza zvinzechitika mumwima udorodo yo. Hanzi unozoona zvichazoitika mukati musha wako wakarorwa. Mbale wa mwamuna wako kona mbudi nkhani zabwino zakuchita pomwe. Nokuti hama yemurume wako hazvina kunaka zvaari kuita. Mufulani mukulati muna zita rachi. Handidi kutaura nezita rake. Sindi arakwera zakutengera. Nokuti ndiye akauya kuzokutorera. Ipapo ndatotanchirwisana naye tichizomuka chiya kunoka tichitorwisana Nani? Hanzi nani? naye murume wangu wacho. Saka anga achitonditi tinai mombe. Ndine murume wangu achidzi tinai mombe. Saka murume wangu nemwana uye vabva varamba kuti hayi hatisi kuita sei hatisi kuenda neni. Ini ndichitomanikiza kuti handii kati tinai mombe nembudzi zvichendi nazvo. Saka biya yangu vai vaviri vai vese vakafa vamwe vachiramba kuita sekuteera inini. Iye achichitenda imisi. Enda imisi. Saka panguva yepandazomboita ndikashaya mombe dziri ndobva ndamudzokera ndobva ndanga kunongorwisana naye ipapo. Ndobva ndazongope kugondo nguva yatanga kumuka chitoyawo kuno. Yoko ndondoza zvimwe. Hanzi ndawadzere sekuru izvozvo. Hayi. Ndazviveza dai. Handazviona sei?
kukhala kulati ni pano bakhala nikuweza zinthu zimbachitika yadidini bakhala nikule walini zinthu zaunama. Azikulaza inini ndinotaura zvinhu zvinoitika zvechokwadi, handitaure zvinhu zvekujepa. Shakuna nzoko. Ari zvakanaka muzukuru. Ntsitsoka. Anosununguka here. Ndiyo dzango dzinoyambuka, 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 ndiyo As meta, zvakanaka zikuru meta zvakanaka. Tinotenda.